nyaya yamusendo nyaya ndeyekuti tezvaRwanda pfuma yawo muve natombo dzinhatu neUS $1,000 nembotuka nemari yedare. Mwana wacho ndiye mudzimai wangu kumwana wacho aripo. mwana wacho Okay. Taurai pamusoro ichangamire zvakaitika ngezvekudai. Inini ndine mwana wangu dangwe rangu anonzani anonzi Ravness Sajanga. Saka mwana uyu akazotorwawo neanonzi Farai Kwarara, akanga ari grade 7. Zvadaro wakabva waenda ndokubva wagara anonyanga ari grade 7 akanga ari grade 7 gore kana ndisingarasiki inofanira kunge iri 2005. Ndichanyatsoziva hangu zvakanaka. mangani makore mangani ibaba ipapapo anofanira akanga aine 15 and a half. Ehe, ndinoga musungisa zvadaro takambotora danho iroro. Saka isusuwo panguva iyoyo sevanhu vanga vachiri vaduku zvishoma papfungwa, mapurisa patakaendesa kumapurisa Headlands Police vakazotiti mwana uyu nekuti akanga atogara mwedzi wabva kutorana tisina kumuona nekuti nyaya yacho yakanga yatobva ripoti kubva kuchikoro. Saka chikoro chakanga chatosungisa inini ndakanga ndisipo pamba, ndobva ndazouya ndobva ndaenda zveshuwa kupolisi. Saka polisi yakazonditi mwana wenyu anogona kunge atozvitakura. Saka zvadii kuti muchinowirirana kumba hausi mutemo, asi zvakunetsa kuti wanawa kana wadai so anogona kunge atozvitakura. Nekudaro takabva tazongotorawo pfungwa idzodzo dzatakapuhwa kumapurisa ndokubva tachidzoka kumba ndokubva tataurirana. Iye nekuti akanga anoda mudzimai wake plus mwana wedu isusu sezvo akanga achiri mudukuwo nepfungwa dzake akanga ari kuti mukomana wangu ndinomuda nekuti akati handina kumboita misikanzwa nekuti uyu hasi murume wemunhu, asi murume mukuru achitoriwo mwana mudiki. Saka ndinodini ndinomuda. Ndobva zvanzi zvakanaka ngavagare. Tagara kudaro akabva aita mimba yake yekutanga. Aita mimba yake yekutanga, mimba iyi yakabva yasvika pakurwadza tisina kana tsvakirai kuno. Yarwadza kudaro akachizotsvaga nzira yekuti otaura nesu sei, ndokubva atuma munhu ne$10 yake yaiti tsvakirai kuno. Ndokubva tapuwa $10 tsvakirai kuno. Ndokubva tati zvakanaka tazvinzwa kuti mwana wedu ari ikoko. Right, wakangotaura sanhasi mangwana acho ndokubva watuma munhu kuti mudzimai wangu ari kurwara, paitodiwawo zvinobatsiridza kuti atakurwe kuenda kuchipatara. Wachitondikwereta mari. Ndokubva ndachiwapa inini mari inoita $20 kuti mwana wangu aende kuchipatara. Ndokubva wamuendesa kuchipatara kunwe mission. Right, waenda kunwe mission ndobva zvanzi no, mimba yangu rwadza kuda kupindura kwenyoka. Ndokubva wadzoka kudaro ndobva achinzi ngachinogarire maternity nguva yakanga yakwana. Ndokubva achienda kogarira maternity ari kuMarondera Hospital. Ndobva agara ariko kuMarondera ikoko kwakange kuna baba wangu namai wangu, nekuti baba wangu akanga ari mupurisa panguva iyoyo. Saka vaishandira kuMarondera. Ndokubva wachinogara isu takati zvakareruka kuti kana mwana achigara kwambuya wake hazvizonyanyi kutiremera maningi. Ndokwa akanogara zvemasvondo 2
ndokubva azobatsirwa ari kuMarondera hospital. Saka abatsirwa kudaro takangoitawo raki diki rekuti isusu tinoita zvekurima takange tiri kutengesawo fodya yedu tiri kuHarare, zvaisanganisira inini ndakange ndino adzimai wangu tiri kuHarare kwaboka tichitengesa fodya. Iye murume wacho baba wake namai vakanga vari kuHarare tange tiri tese ikoko aitengesawo yawo. Saka mwana uyu abatsirwa, takabva tafonerwa, isusu takafonerwa nambuya wacho mai wangu, mwana wenyu abatsirwa. Tobva tati makorokoto mai, sezvo ndowaigara nemwana, nzaa zvakanaka, unzi muchaita sei? Tikati tiri kufura neikoko kana takubva kuno kuHarare toona mwana. Bva zvakanaka. Ndobva tanzi asi pari kudiwa $60 yekuchipatara. Ati zvakanaka. Iwo ndokubva wafonerwawo futi nemwana wawo kuti ndo zvaitika muroora wenyu kuno abatsirwa. Ndokubva waita makorokoto ndokubva tachitaurirana sezvo tiri pamwe chete. Muri kudii? Kunzi isusu tiri kuenda kumba. Tobva tati isusu tiri kudzikira bani paMarondera. Takauya tese zveshuwa, iwo akadarikira kuenda kumba. Ndobva ndaburuka nevadzimai vangu paMarondera. Ndobva taenda kunoona mwana, ndobva tamuona akange vanzi akuri kudiwa $60 kuchipatara. Ndobva tabvisa $60 yedu yekuchipatara. Ndokubva tapuwa mwana wedu. Zvadaro ndakabva ndachizotaura nababa wangu kuti isusu tiri kupfuurira tichienda kumba sezvo mwana tamuona nguva inge ichipo, hatina kurara ikoko. Ndobva zvanzi zvakanaka. Saka todii? Baba wangu sezvo waishandira ikoko wakanga wari mukuru wepabasa, wanga ane motikari yavaishandisa yekubasa. Ndokubva zvanzi regai ndichikuperekedzai, asi handikwanisi manje kuchishandisa mafuta ekubasa. Zviri nani mutenge mafuta. Ndokubva tawapa $20 kuti chitengai mafuta. Zvechokwadi ndokubva watiperekedza kusvika kumba. Tasvika kumba zvaitaura kuti tange tine mwana wangu nemucheche wake nemurume wake wakanga watori vese. Ndobva tasvika kumba kwakenge kwadoka. Ndokubva tachiti regai tidini, regai tirare pamba. Iye murume wacho akabva angopfuurira kumba kwawo, taigara muvhireji mumwe chete. Ndokubva angopfuurira kuenda kumba kwawo. Isusu ndokubva tachiti nemwana wedu. Bva tasvikawo pamba tikati hatinozovapa mangwana mwana wawo. Tatosvika kumba, iye akasvika achinotaurawo kuti tauya, asi uyu watodini, waenda naye kumba kwawo, wati iwo wanozomuunza mangwana. Mai wacho akabva watotanga kutopopota ipapo kuti wanotorara naye kumba kwawo ikoko, wadini kutipa mwana wedu nhasi. Warutoti mwana wawo ini ndini ndaita zvese. Zvakabva zvandirwadza. Mangwana acho zvechu hatina chinhu chatakataura. Ndokubva tati ndobva ndataura navadzimai vangu kuti aendesai mwana wevaridzi. Ndokubva waendesa. Ndobva tanyarara zvakadaro, bva tagara. Hatina chimwe chinhu chatakazowana kubva kumukuwasha. Ininiwo ndokubva ndachizoona iwo kana munotendawo kwa mbuya wakachengeta mwana wachigara naye ari kuchipatara hawana kutenda. Ndokubva ndazobvisa $40 yangu nevadzimai vangu vari ngatichitenge grocery, tinotenda mai wakatichengetera mwana. Ndokubva tanovatenda. Zvanzi zvakanaka. Ndokubva tagara kudaro zvechu takagara iwo wachingowirirana kusvikira waita zveimwe mimba. Ndokubva waita umwe mwana wavairi. Right. Mwana wechipiri ndopa wakabva wazotanga kunetsana ipapo. Wane mwana wechipiri. Wanetsana wangu mwana akabva afunga zvekuda kuuya kumba. Ndokubva tamboramba. Takatora nguva tichimurambira kusvikira vanhu vakazoti aiwa, mukange muchidaro mwana ari kunetseka zvakadai, hazviite nokuti mune mukomesera mwana. Neimwe nzira imimi ndimi munorasikirwa. Mwana achazotora pfungwa yakaipa kuda obva azviuraya. Saka ndimi munenge marasikirwa. Kuzosvikira ndakazoti zvakanaka, regai tigamuchire mwana. Kusvikira tagamuchira mwana wedu. Ndokubva tagara naye, auya newana wake iwawo wairi. Muduku wacho anga anaye kumusana akanga achitorwara. Kusvikira akauya naye achirwara kudaro, tafamba naye kusvikira aita zvakanaka. Ndokubva tagara. Isusu hatina zvimwe zvatakatsvaga nekuti takati uyo haana kuroora, hatimuzive. Saka mwana wedu umwe musi akangoitawo zvechifambi, regai tigare nemhuri yedu. Ndokubva tagara nawo zvakadaro. Saka mwana wake wekutanga grade 4 anga kaka munhu kati kurei, wana wese wakomana. Saka anga akukwanisawo kuita zvekufudza mombe,
zvekuti tiinaye kudaro sezvo ndini ndaigara naye 22 sekuru ndabata geji akanga akutokwanisawo zvekutobata kageji. Saka nofunga iye akabva aona kuti ndarasikirwa avo vanogona kuzosenzerwa ndokubva achitanga kurunzira mwana uya. Amurunzira kudaro mwana uya akabva azoti ari kujana aenda nemombe kujana anofudzira ikoko wa 25 village kwawo ikoko. Ndokubva akanga ane shamwari yake akaenda nayo kufudza mombe ikoko. Wari wairi nemombe dzawo. Saka babawa nekurwadziwa nofunga wakafunga kuti zvakanaka kuti ndione matorero emwana. Ndokubva wasungirira mombe dzangu kumba kwake ikoko. Ini ndakange ndisipo ndakange ndiri kunokwarusape. Wakabva wasungirira mombe kusvikira wakabva watorara nemombe ikoko pamba memuri muzhizha watorara nemombe. Wara nemombe ndakabva ndafonerwa ini nawadzimai wangu kuti mwana haana kuuya. Ndobva ndatsvaga ari kupi. Ndokubva ndafonera baba wacho pfungwa iyoyo yakauya ndakabva ndamufonera kuti ko mambonawo tatenda here mwana kusaidi kupi kwenyu ikoko nekuti ari kunzi haana kuuya kumba nemombe. Aipapo akandipindura zveshuwa vanditi baba mwana ari kuno nemombe. Iye haana danga mombe dzakatosungirwa. Zvadii kunzi karwizi pane karwizi kenga kakazara ndati hazviite kuti muyambuke nechine mombe ipapo. Ndati zvakanaka ndobva ndasvikawo kumba ndakasvika usiku ndokubva tarara. Mangwana acho kuma 11 wana hwasati wauya. Uyu mwana wakanga aenda naye shamwari yake wabereki wacho wakutonetsawo inini ndikati ngatiteerei wana ndokubva tawateera ndokubva tazosangana nawo hedu akuuya nemombe. Saka inini semunhu akanga akuzotanga kubvunzwawo mwana ndichidini makazviitire chii zvinoti ndakandotarisa rwizi rwainzi rwakazara rwakange zvichitorina kana mvura. Makazviitire chii? Haana kugona kutaura zvakanaka. Saka iye nekutya akabva atiza anofunga ndo zvawakanga wataura nabva atiza kubva adzoka kuna baba wake. Ndokubva tateera inini nawadzimai wangu ndobva tasvika tiri kuteera mwana wedu ndobva tamuona aripo zveshuwa. Ndasvika ndakati tateera mwana anga ari mukicheni. Ndokubva ndamubata mwana uyo ndamubata kudaro ndakabva ndamuti ngatiende kumba. Akabva aramba kudaro ndakabva ndamurova shambu dzinenge 3 ipapo. Ndamurova kudaro baba wacho akabva uya ndokubva wandibata kubva watotanga kutoti utotanga kukanganisa mwana wangu panapa. Ndori bhanditi iyo akanga anidemo akanisikidza nidemo katatu. Ndokubva andizvuwa zvekutosvika pahembe ndakatopfeka sheti yakabva yatobvaruka vamwe pane chidhoo akatosvikawo. Isusu bva taona zvinenge zvakutonetsa izvi ndobva tati regai tidini regai tisiye. Ndokubva tasiya mwana ndobva tagara hedu kumba tamusiya kudaro. Saka kubva ari grade 4 yezvinezvi grade 7. Saka isusu takabva tachizofunga manje saka uyu inzira yekutora nayo mwana. Saka uyu umwe wacho uyu futi tiri kuendesa kuchikoro. Saka akaona futi kuti akukwanisa kushanda anotora futi matorero iyayo. Ko zvadii isusu kuti tichidini tinoendesawo nyaya yedu kudaro tikwanise kupuwawo twedu sezvo ataura chokwadi kuti ndiye muridzi wechi taona bhuri isusu rakaberekesa mwana wedu. Saka tinoda twedu tomupa mhuri yake. Ndo zvakaita kuti ndizokwire dare Changamire. Saka munoda chinhu anongotaura kuti munoitwa nei? Inini pfungwa dzangu ndakange ndati sezvo akatora mwana wangu uyu achiri mudiki apa ane wana wairi ndikakwanisa kuwanawo mombe 3 mbudziwo 3 $1000 US pamusoro. Ndobva ndazoisawo makosti angu ekufamba kwandakaita nezvese zvandaita izvi nekuti ndakaona ndatorasa mari dzinenge dzakatoti wandei apa inini ndichiti ndiri kushanda mwana wangu ndiri kuzodii iye atori nemuridzi. Zvese izvi ndaizviita ndichifunga kuti umwe musi haana. Saka ndaifungidzira kuti ndinogona kuisawo makosti angu pamusoro peizvozvo mumashure medare. Makosti angu ndaifunga kuti anogona kusvika ndakaweka ndakaona sekuti anogona kusvika pa $500 pamusoro pezvinhu zvandandiri kuda. Ndo zvandandinazvo Changamire. Madare Saka makosti enyu $500 kusanganisira $60 $20 zvese nekufamba kwandiri kuita kudai. ko 1000 inenge yakamirire 1000 ndendakaisa padamage mombe ndendakadziti inini dzinofana kuzomirirawo pawana wake
sepfumo yangu mbudzi ndodziisawo kuna mai. Ndokusaka ndakaisa mombe 3 noti ndakatsvaga mombe yamai ipapo nembudzi dzandakanga ndazoisa kwamai. Ndo masenzero andakanga ndazviita changamire. Mambo ya apa pamombe 3 nembudzi 3 ndozvedare ndozvetsika dzedu tiri ipapo patsika makosti ndo awanga waniro amari 1000 hatigoni kuzoaisa ngekuti tinokwanisa kuti mombe 3 idzi nembudzi 3 zvaita ngamademeji idzo zvema1000 tomboaisa pasaiti vanozouya mozoripira. Taura paita baba handina kuona pavasiyana nekuti kare takambogara pasi nemufambo wavo. Haana chaakaramba pane zvakavarwa nababa. Dambudziko randiri kuona ndere kuti mufambo akataura kuti tezvaramba kanoroka kunditaura. Saka dare kana richitonga sematauro maonero atakaita kuti tiunze kuno, takaona kuti mukwasha inhavatama anoda kuramba achingodhonzera tezvara kure. Satokumbirawo dare kuti right pajudgment zvoitwa nekukasika. Ane mombe here mukwacha? Ane mombe. Ane 1. Iye pake zvake ane mombe imwe chete asi wabereki ndo wane 2. Izvo zvari kugara ega asi kugara nababa ari kugarawo pakafamba pake ane wake womusha. Pamusoro chamamiro nyaya yekubva kupera idi ngwashani bhatawa mombe 3 ndikuiva chiro maungwe ino hainga pambi vanyenyika munhu ndisi waungwe wacho nemi ndokugara mundima kwamakoni. Saka zvataurwa izvi zvakakwanirana nemwana wavo kupinda zvakupera yaida zvakanaka. Changamire ngabvise mombe ngatu imwe ndeyedhenesi 2 dzekuroora zvakaita zvaita 3 pawandezvana nokuzvinzwa ndo zvatiri kutadza muyo mamakoni atichidira pamahure nyaya yapera asi kuda pafambi dzewana wedu. Mukaita pambi tinowana kuti mari yacho yewana wedu hapana. Saka vari kutadza mari yakadaro mamakoni. Alright, saka tazwa
iyo kuti obhadhara mombe nhatu dzataurwa idzo, asi hapana mari ba. Makosi enyu mati imari Ndatini $500. titaure kuti breakdown yacho inoisa sei. Taurai nemurume. Ndine manyorero andakaita sandandaura kutsvaga ngoti ndodini matauro andandichiita vanhu vakati inini kufamba takafamba kairi zvoti pekutanga ndakafamba ndichizouya kunoku musi wekutanga ndakauya ndina ishe neumba nekuti nyaya iyi takaita padare kudare kwatakaita takabvisa $10 rekumusha ndokubva tazoenda kwashe ndokubva tachinokumbira murume kwashe nekuti wakati zvakanaka kuti tichiendese kupi ichibva angoenda kudare tisina kuzoigara zvekwashe saka takakumbira murume kwashe ndokubva tabvisa $10 kubva tazoshandisa $20 kuuya kunoku inini nashe tinomhangara dare ndokubva yaita $30 ya 40 ndizvo 80 yachi 120. saka zvadaro nhasi ndafamba namai kuuya kunoku nekudzoka tinoshandisa $20 zvichitaura kuti nechikafu tinouya nekumacheki tichibva kubatanai kwedu tinouya nekumacheki saka tinoshandisa $2 kubva kumba kusvika mumacheki toshandisa $3 kubva mumacheki kusvika muno marusape munhu umwe chete saka tiri wairi kuuya nekudzoka tinoshandisa $20 zvinotaura kuti tinozodawo kudya saka i140 inoisa makosi 140 kudya magara muchidya kangu munofamba nembowa kana zvichinetsa 140 saka 140 yemakosi nemombe nhatu dzataurwa 1 yababa 1 yamai nematyoro nembudzi nhatu dzemasungiro. Inoita chi40 30 plus 40 to make it 180. Anozobvisa $40 kuti dziko Cost nyamba svika pa 180. Mose achakazotaura zvatatonga muno kuti aziziwe. Moti hanzi 40 kana tinobvisa 40 kuti munhu aendese bemba redu. Right. Next.